Hey people, hello people, hello people, hello people. Say, Mori bohere. Say guys, kuri say kamuri koko. Hey people, hi Linjani. Muri sei nhasi ndatikasire kutanga because ndoda kunoti kasire zvakare kutanga kuyoutube. Kune vangu vari kuyoutube, yesterday we're doing an activity yatakaitira tapiwa makore because taida kuraisa mari. Thank God takaraisa more than mari yatanga tine target nayo, saka nhasi toda kudzokera futi kuyoutube. I think at 5:40 p.m. Zim time ndikufanira kunge ndaa kuyoutube, saka ndikushanda netime apo kuitira kuti ndikasire kudzokera kuyoutube tinoita maupdates kuti tazenge taane mari muzuva ranhasi, nekuti vamwe vakazenge vachibvisa mari after tapedza live. Saka ndikakasirawo kuita ndokuti ndiite sei ndizokasirawo kuvata because ndakazovata late, takazoti vatei late and sezvo ndiri ndega kudayo kunoku ndinoda kuda kuti kubika kuenda kulive kuita sei, saka ndati nhasi rega nditi kasireiwo kuti tigotanga kunoku zvese yes, ndakurumidza, like I'm saying right now, ndakurumidza because ndiri kuda kuti tikasirewo kutanga kuyoutube. Ininiwo futi ndigokasirawo kuzorora nhasi because handina kunyatsa kuzozorora zvakanaka after tajibilika zuro kuyoutube tichitambira mari yekuti tinge tichiraisa mari yatsapiwa makore. Saka tanga tine target ye$1,000 takaisvitsa during live stream, takasvika more than $1,000. So toda kudzokera futi kuti tinonzwa kuti update yedu how far. Tinenge tina spokesperson wedu achatimirira zvedu wekushare matv. Vanga vakatijoina kuyoutube vari kuziva zvandiri kutaura. Ndakatoisa link panapa zuro, so kana mamusina kuiona ndakaisa link panapa zuro yeizvozvo. Fungai Bhogo, Jotina Matanha, Chipombiriri, Sonia Mashava, Noma Masibanda, Maijei Panashe, Tracy Rukombo, tinotenda Edith, Charlotte Magogo, Olivia Shava, zviri Mashuda Chikunicha, Melissa Mupuka, Maipaida Abigail Mudombo Nyari, Nembaware, Progress Muhezva, Besi Tsimba, Trish Sandy, Priscilla Mungwende, Chira Shava, Pamidzai Chabara, Masalini Shamu, zviri sei Melissa Mapuka, Progress Muhezva, Gogo Vata, ikuramba kupina zkuswa nei Grace Svinurai, Lenmo Ncuve, Edith, Peace Tapera, Chineso Gwasunda, Angela Kwajiva, Flavia Munangu, Good News Craig, I think Tanaka Majonga, Samad Benjamin, Rumbidzai Tembo, Morisei Mese, Sharon Nimura, Alflito, zviri sei Elliot, Progress Nzora, Eva Joy Chiboora, Gamuchirai Kamumvuri, Ivy Gandanzara, Chira Maichijei, zviri sei Muchilisi, Enifa Chapinga, zviri sei Lavington Brown Paraiwa, Lorraine Chinjani, Cynthia Nenzo, Clive Etwell, zviri sei kwamuri ikoko guys. Kona voice rangu nhasi rakaenda because taiskrima kane zuro, taiskrima tichikudza wadza kamhakanyasha gatsi tari ruduwo. Muri sei guys? Nhasi takasira because tikufanira kukasira kuzodzokera
kuYouTube. Toda kunonzwa kuti tazokwanisa nhasi tafuma tava nemari. Target yedu yandakaisa link apo yandakati Shemarians target $1,000 for tapiwa makore takaisvitsa palive nezuro. Kune avo vasina kuona that live stream munogona kuzoniona. Ndamboda kuidownloada but ndatadza kuzokwanisa kuzviita, saka ndada kutanga tambura kuti tazoisa mari ndozonyora caption kuti in total takawana mari for tapiwa. Saka takaita live stream yacho kuYouTube nezuro. Tikanonoka kuvata, sikada kuti ndikasirewo kuti itei malive angu nhasi ndokasirawo kuti ndizorore guys. Saka anyway, nganditanga nyaya yangu. Disclaimer as usual, my stories are just my main stories, asina impact yekuti ndingange ndichiti ane zvaandikanganisa izvozvi, no. And the other thing ndezvekuti tiripo pakufara, not taking everything too serious. Don't take all these stories too serious. Inini, I went through them, so now it's just part of me ndichingoseka about the stories. As much as some of the stories were painful, but I decided to laugh about my pain as well. So that's what I'm doing. And the other thing is when ndada kuti chiko zviya, pane chinhu chandada kuzotaura zvangu nhasi, because I did that story yesterday, Malaysia what, and ndikatotaura kuti no, that one think iningirikini ndakatopedza nezvayo, and I'll never repeat that story again. Sorry, excuse me guys, I think masango akutorwadza nehope. Atorwadza nehope pamwe. So yeah, and what else? Pane something that I don't talk about that video in Israel. Or if I remember, I'll just tell you. And pane any link chagai kuningikina ndango link ndangodhumana nayo, ndadhumana nayo andina link. Ina link ndangodhumana nayo. Anyway, right, ngandishanga kutaura nyaya yangu. So zvakaitika ndezvekuti maholiday ndaikudza tinoita muna April ka holiday iyi ndatorenewa contract yangu ndakutopinda mu2nd year ndikuti ndarenewa contract tikati ndizvo ndarenewa contract ndobva ndati chi ndobva ndati you know what, chiregai ndiite sei ndakambosvingisa ndikati handindikumba this holiday, ndozvandandashingisa inini. But at this time I think ndakangoti, because mufeso kuno kumuzimba yaka, I always say muzimba because towirirana zvedu, handina problem nemuzimba. Saka muzimba, no, this was before aenda kunochata apa vaenda kundorora. Yes, saka muzimba apa paaenda kundorora, mukadzi womuzimba ndio kuLesotho. Saka vaenda kundorora chomuti dambo ndio kuLesotho, handikuzivi. Muzimba ainanza kuti mari yako chete ndio mari yako yekufambisa chete, ni then unouya hapana ari kurambidzwa, mari dzenyu chete ndio dzamunojoina nadzo chete, nothing else. Ndafunga kuti mari yekuenda kuLesotho ndinoiwanepi? Ndaitoda kutokuenda kuLesotho ikoko kundoona kuLesotho, ndaizokuzivira kupi? The only passport yangu yekuti ndiende kuLesotho was through muzimba achinda kunororawo mudzimai wake, taingozobatanawo nefamily yake. Akati hatirambidzi vanhu, mari dzenyu vasikana modi mouya kupi kufunction. And ainakidza baiwe, ndakazokandirwa mapicture ndakarwadziwa ndikati dai ndikangoshingirira zvangu ndikangotsvaga kamari kekuti ndakaenda. Vanhu vanga vakachena ivavo, kwairatidza kuti kwanga kwakaitwa function, zvanga zvine order. Vanhu vekuLesotho vanotanga vanhu vekuSouth Africa ka vakatsvuka kuti piriviri vanhu vekuLesotho. Uyu watoti ndakutoenda ndakuti vachangondwa kamoyo kekuti akutoendawo kumba, uyu arikutoti akutoenda kumba. Apa ndanga ndisina budget yekuti ndiende kumba. Ndokubva atotenga tiketi zake, kutenga tiketi ndibva ndangoti akana ndimbotengi tiketi handiendi. Matezi ari kufamba, munhu wese muofisi medu akangoti from Norway, mumwe akati ndiri kutoenda kuholiday kuGermany, mumwe akati ndiri kuenda kuholiday kuRussia, mumwe akati ndiri kuenda kuholiday kuAustralia. Ofisi yese yemaforeigners ese ndobva vati vari kuenda kuholiday. VakuCameroon vese vakati vari kudzokera kuCameroon. Jesus, saka ndiri kusara ndega musiti muno muforeigner. Vanhu vese vari kuenda kuholiday, ini ndini ndega ndiri kusara. Ndikati kana unoreva nhema. Ndobva ndatoti ndakuda kutoenda kumba. Ndobva ndafonera mai veve, vandaiti mai vaiva shamwari yangu veve. Ndobva ndaenda kwavari ndichichema. Ndikaenda kuenda kumba. Ndikanzi uda kuenda kumba, ndakakumba kuti handi holiday. Ndikati but ndasina mari yendege yekuenda kupi. Guys, ndaitoyema guys. Problem yake ndikati ndekuti ndakaurira nemunhu aita zvokukurisa vanhu mari.
ndobva ndatosvika ndikati ndikuda kuenda kumba asi mari yangu yekuzoenda nekudzoka ikwani. Zvikanzi why didn't you save? Tikati ndakasavha but ndasikazvifungiro ndichaenda kumba this holiday, ndasina maplans but izvozvizvi ndane home sickness, I miss my parents. Ndigotanga kubongombora mhiri ndiri muofisi muya, tikati I miss my parents apa papari pamberi pahead of department. Zvikanzi chii? Tikati I miss my parents, I want to go home. But zvikanzi alright, mupei mari guys. Ndakatizwa kamwanangana ndobva watononipa mari just like that. Ndio mapirwa ndakaita kuti mari ndandinayo but manje ndaida kuti no, mari yangu ndikashandisa iyi handinayo ko kuholiday kuti ndozonoshandisei. Unosvika paholiday pepe unotanga unoti mind you iri first year randapedza randikutora zvezve ranga rine zvikwereti. First year rangu ranga rine mabharangizha. Ndio first year yekuti first year yako iyo ringe chikopera yes wakwasa kubhadhara rindi but first year inopera usati wanyatsa kuita sei kutumira mari kumba. Second year unenge wasettled, hauchadiwi zvakawanda. Handiti ndobva ndaita sei ndatoti ndoda kutoenda. Zvikanzi wadii kuzongomira kuzi ndakana muna October. Tikati no, ndoda kutoenda kumba izvozvi. I miss my parents. Imi kuofisi ndiko ndakatanga kuchemera ikoko. Ndakachema zvokuti ndonga wakashaya kuti chii chaitika. Ndikangoenda ndikubva wato ndichimupe zvikandoda mari vatsava mari yandaida. Ndakatoka kure ndikati ndikazopuwa vanoti more than 1000 inozondirwadza kudzosera. Saka rega nditi ishoma yekuti ndinozonodyawo paholiday. Ndio yandaida iyoyo. Yaiko kuzvibhadharira ndege ndaigona kuzvibhadharira but ndaida yekunospenda. Ndaida kutaura shuwa guys, kama mozotiona tobva ndozvimirira handizozivi vamwe but inini that's what I did. Ndikapuwa mari because ndakafunga kuti ndikaenda kumba kuya ndaenda kumba ukuku ndinosvika ndichitokumbira airtime, ndinosvika ndinoti ndipewo zvemari yechingwa kana ndinofanira kutoenda ndichase chotenga zvinhu nekuti handidi kuita mari because baba ane system yekuti kana wabva ikoko ziva kuti mari yako unayo yakakwana usandikumbira mari. Saka ndasikandipuma problems ndobva ndatoenda ndika nemari kangu. Handina ndizvigoni vangu zvekuslayer but I'm sure dai ndaislayer ka I think dai nditori an expense panditori panapa dai ndaita zvekuslayer. Ndapuwa mari yangu iyani ndatodzoka kumba ndatoti ndakutotenga tiketi izvozvi. Saka tiketi I think ndakaritenga a week before ndatravela. Saka ranga richiti ndaida kuenda kuZimbabwe straight raidhura my way raitosvika kuma 800 something chaiko. That was expensive but kana nda kuti ndikaenda nekuSouth Africa ndatogara kuti ndoenda nekuSouth Africa because kukunzi round trip ticket $600. Saka ndikaenda nekuSouth Africa inini ndozonosvika ndinotora bus from South Africa ndogona kutora $40 $45 bataita research. Zvakaitisa manje inini handakwana munhu akanonditengera tiketi like let's say neIntercape kwaRai. Alexio akatengerwa tiketi neIntercape kana ndisingaresvi because but it's funny though tisishanda pabasa pamwe cheteka but taikwira mandege akasiyana mabhazi akati mumwe nemwe aingoenda nezvake ndo zvazvazvitongori. Uyu aikwirawo mabhazi akachinda tongoti handikutravhira musi wakati kuti tozonosangana kana tasangana upi kuZimbabwe. Munhu aikwira ndege yake, munhu mumwe aitravhira nendege yari kuda. Ini I think at that time taitira kuenda nekuyegererini indakaenda nekukinya yakaenda nepa ndichazokuti wakakwira ndege inonzi chiiwo tikatozonzwa toti ndazokozvosvika ndikazodii mumwe nemumwe aifamba mafambiro ake ega. Saka ndikafamba nendege yangu achifambawo nendege yake nemabhazi manje iye ndobva atengerwa tiketi zvokutoti bamwe dai ndaiva nemari yakawandika ndakagona kutokumbira mai vake kuti ndasati ndavaziva vana mai vake ndasati ndavaziva ipapo mainju yange ndasati ndatomboyatsa kuvaona vanhu vekumba kwana uyu muzimba. Ndadero paya ndatoti apa pamainjuka handibheki rangu riya rakanzi Sheroni ndakadhinda kuti Sheroni nemaiti maka yeblue ndiona ndinaro ndikati kana ndidzokere nemonaki rakanyorwa Sheroni ndakadhindwa kudai ndazouya kuno kundaona kuti mamonaki hadhindwi kunyorwa nemamaiti maka kudai. Asi ndakazotorirasha izvozvi ndakanga ndichigara naro pesa apa ndikazorirasha izvozvizvi ndakuziva kuti ndakuda kudzoka kumba ndoba ndakazorirasha otherwise ndanditori naro monaki rangu rakanyorwa kunzi Sheroni zvokwadi. Ndobva ndati zvinondoita sei chirege ndiende kumashops. Kune uyu imwe inonzi Big C. Mubig C iyo inomboita masero. Saka yaita sero pepe let's say for example vanenge vada kuclear out stock. Saka ukaitawo chii luck ukasvika musi vacho vachiclear zvinhu zvavo unowana zvinhu zvakachipa. Let's say chinhu chanzi $150
ukatona vakutanyisa kutobudisa kutoti clearing out stock unogona kutotenga ne$30 chinhu ichocho chinhu chiri worth $150 maona manje saka ndo zvakaitika ipapo kanga sitombori kamonaki kahombe ugona ndakakarasha kamonaki kuchandakakarashira mweya yemadzinza zvokwadi ndakakarashira kuti it was too pink pandakakatenga ipapo ndakakafarira gozi kakari kepink ndikati I like this monarchy ndobva ndatokatenga kamonaki kayama mwana but kairema pamakgs zvapo kairema pamakgs ndobva ndokandakashandisa apa kanga sikapindi zvinhu zvakawanda kakaplastic akapindi zvinhu zvakawanda kanopinda ndadero paya ndaenda kumoko yako ndatoona kamonaki kari kutoita $20 memwana kari kutokiriwa pasero ndobva ndatokatora ndokakata kamonaki kangako vandabva pano vanamba nemwe futi rimwe zimo vandasvika ikoko ndikati kunombogona kuita masero asi iri mokawo ndasvika kuya ndasina kana hembe kana chisvokisi chekuti ndikuvigirwa nhomba kwedu ndandisina ndikachirega ndingotsvaga zvekubvisa nyadzi zvekubvisa nyadzi kuti ndikuinda kumba ona manje apa pana ndakaudza kuti ndikuinda kumba ndainda mushopu iya mai mwana ndatendera ndikati mai vangu nda kuvatengera vanofarira zvemazambia ofisi ana mai chirega ndivatengere eseteni zambia rinoratidza kuti ndiri kuthailand material yacho ndasvika paya ndabata material yacho yaita kusveita kuti asepitikoti mai mwana kaino vanonomufarira ndikati rega ndingotenga nekuti ndo zvandiri kuona zvekunge zvikuita pano patatodzoka modhop mangu kati kune mazizambia taipfeka kuchikora ndakakudza kuti kunoku vanoita sei vanopfeka mazizambia awaya ndo traditional thing chavo ndobva ndatora mazambia aya mazambia aya guys ndamaisa maused ndindamapfeka mai vangu inanhauziwa kuti pandaiposta pamawhatsapp status angu mai vangu vaizviona vachidownloada mapicture ehembe dzese mazambia aya vachiisa mufoni kuitira kuti vandoratidza kupi uku kana vaenda kumusha ndofunga kana vakagara zvavo kana kuti nevamwe vanhuvo voti Sharon uri ikoko kuasia vachivaratidza vanozvita kana mai ivo ndo vane right yekuita izvozvo ivo hauna right ndakuzobata ipapa kumberi indasvika paya ndatova offloadira izvo zviya first day pandakaenda koko ndikanotanga uyu anga ari pasero kunonga kutengeswa zvedhora sero ndiye ichitotaura inenge ichitotangira kana pauyu inenge ichitangira pauyu $1 haizosviki $1 kana havasviki sero yedhora hazvigoni dollar is like 35 but doesn't make sense. I think masero awo anotangira kuma $7 zvichikwirawo koko ndo masero because zvinhu zvatota ndezvekumamall guys kumall chaiko saka kana vachasero ka mai mwana kausina mari musi yotsvaga ndadii paya ndatenga ndatsvaga futi tumashoti netumasheti twedu kabradha kangu kadiki so ndabva ipapo ndisvika mabradha zangu mahombe tochasebva ndangonotsvaga I think anga turi 4 kana 3 matishets ndakangonotenga guys ndikubvisa nyadzi variko baba ndovatengere ndokubva ndanotsvaga ndikati baba kushangu uku apa dambudziko randinaro ndekuti kati dzekunoku baba vangu havadzikwani kati dzacho ni idoko iasian cuts but manje ivo vanenge vachishandisa yepi ndofunga yeku-UK ndofunga type yacho nesize dzavo saka pese pandaivachiendesa kuti shangu vanga vasingakwani ipaya mai mwana ndati ndovatengera sheti ndovaita sei manje ndaona imwe zesheti ranga riri pasero futi ndatora iroro ndaisa mukati umu ndikati is least munhu wese ndadi ndamutengera ndabva paya ndapeka kamona kangu kanga tori ne less than 23 kgs kamona kikako ndaisa kasecho kangu nelaptop because hanzvadzi yangu imwe yange yatanga kuenda kuuniversity number 4 anga akutanga kuenda pauz uya wandakaposta panapa by the way brother yangu chazomuposta zvakare because akabva awana zvake akawana attachment maharare akatoiwana akatanga kutoenda kubasa zuru wandakaposta ndichiti ndikutsvagira hanzvadzi yangu attachment akaiwana attachment by the way thank you vakazama kubatsira vaiva thank you very much pane mushemari enwo akaona post ndobva aita sei ndobva andiconducta ndobva azoconducta brother yangu ndobva amucha interview ndobva aenda asiri ega vava vakawanda zvavo vakamuconducta but iye akazonochuza ikoko because pedowo nekumba tochibva ipapo continue ndatora laptop yangu yendaenda nayo ndikati ndikunomusiyira ndozodzoka ndichase ndichitenga imwe laptop ndozvandakaita ndatora chibheke changu ndainda Bangkok
ndatoenda kuBangkok ndavata a-night before ndatsvaga ndikati chirege ndotsvagawo something kune kunonzi kuplatinum ndo kunozara vanhu maforeigners vachida kunotenga vanhu vanoita zvekuhodha kana sikareshi asi I don't know how these things goes guys because ndozomboona mumwe vanenge vachinditeksera kuchii ndoita business kuda kutenga hembe guys ini ndida kutaura sure I can't help munhu kuti chii I can't help kuti munhu business ina handitozvizivi ndiye ndichitorevera vanhu nhema handizvizivi maona manje ndikarevera vanhu chii nhema saka handidi kupromisa vanhu kuti I know kuti business rinofamba sei before I know it guys sezvangu ndichero ndiye akanditi business rakadai rikadai business rako roramba kufambira kana kuti ndokurevera nhema kuti ndokuziva inini zvinhu zvako zvoramba blame inouya kwandiri saka handidi kuyekera kunge ndichirevera nhema saka ndakubva ndangoenda ikokoko ndokunotenga 1 or 2 things zvekuti ndikwanisewo kunge nini ndichipfeka ndasvika kwarari muona manje ndabva paipai ndaenda kundege yangu ndachekerera nekuSouth Africa saka ndachekerera nekuSouth Africa zichi naishero apa mai mwana vari kuti tingoti ndini pa mai mwana I'm lost inini ndakutorasika guys ndobva ipapo ndobva ndaita sei ndokubva ndanendege yangu ndasvika muSouth Africa asi ndichisvika muSouth Africa ndanga ndisingazivi kuti ndichanokwira bhazi ripi little did I know kuti season yandauya iyi inhau season yeEaster vanhu vazhinji vanenge vada kuenda kumaholiday guys handifi ndakazviita futi izvozvo ndadi paya ndasvika panhingirikini muSouth Africa asi manje zvakaita kuti ndasvika muyaka I don't know ndakaita confused because ndaitsvaga monaki rangu saka ndofunga kana singareshi monaki rangu ranga raiswa pasi here kana ndokubva ndarishayiwa ndokutongobvunza kuti ko monaki rangu riri kupi ndobva vaizonditi wabva nendege ipi ndo ndavaudza ndobva vazonditi monaki ari papi chimbomamirira auye saka pandaimira pepe polisi yemuSouth Africa ka polisi yekuSouth Africa ndobva yaita sei ndobva yandiona ndichingotenderera zviri maziso mavo muka zviri maziso mavo 2018 iyi ndinonotaura kuti 2018 zviri maziso mavo ndadizviya ndazoriwana monaki pepe ndaenda kundoita check out dzangu ndatopedza zvese ndakudi I think ndanda kutsvaga exit kuti exit iripi ndakuishayiwa ndakutsvaga exit ndichishayiwa kuti exit yepanapa iri kupi handisi kuiona apa kwakusina kana vanhu vakawanda musiwo paairport yekuSouth Africa ikoko polisi iri kundiona ndiri kuita zvese ndobva ndazongoona mumwe mukadzi aitendera kadai ndakamboenda nerwrong direction ndobva ndadzoka ndatendera pepe ndangotanga kuti nditobuda nepapi ndakatomboita confused ndiri pachi ndiri pauyuyu ndiri paairport pepe ndabva pepe ndokubva polisi yanditi wena kuSouth Africa ko kanzi wena come here kanzi mami where are you going ndikati I'm going to Zimbabwe zvinzi where are you coming from I'm coming from Thailand zvikanzi okay open your bag ndikati nejesu asi pane zvaiswa mumabheki angu pandachichewa bheki rangu pepe mai anenge yakarova ndakafriza ndikati asi pane zvavandiita asi pane zvavaisa mubheki mangu nekuda kwei polisi iyoichi yandidana pano zvanzi vhura monaki rako vhura zvese zvinhu zvako zvese budisa ndokubva ndanzi pinda nepachimushini siya apapa ndokupinda neningirikini nepachimushini pepe vanga vakawanda kapolisi yacho anga sirwanika vanga vatori about 4 kana sikareshi vakangogara ndapinda pepe ndapinda pachimushini zvikanzi mira pachimushini ipapo apa vamwe vese vari kudarika vachiinda tikati kuini ndio taita sei handiti ndaita sei woona manje tamira pepe tachoshuti asi vanhu pavatora bheki rangu pane zvavandiita kunoisa mukati pepe ndakati chahwihwi ndadero manje ka ndadero manje ndobva chi ndatoti inongana ndabatwa nemapurisa muSouth Africa asi ndasingafaniri kupinda nemuSouth Africa
inoita tomusungwa keni vavhura zvinhu zvese zvabudiswa zvinhu zvese zvikanzi okay, do you know where you are going? That no, I'm looking for the exit. Zvikanzi exit hausi kuiziva, ndikati handisi kuiziva. Zvikanzi chidzosera zvinhu zvako, ndadzosera zvinhu zvangu. Tamira paya ndafreeza. Zvekuti ndakatomboita confused kuti pane zvavandisira mubheke mangu. Sei ndazodamwa ndega asi vanhu vese avo vari kupfuura indini ndega ndadamwa pano. Ndobva vazonditi chibuda uinde neexit iyi. But exit iyi, it was a weird exit, guys. Andikura nema weird exit. I've never used that exit before. Kana kuti ndindatoita chadzimira. I don't know. And zvina kundiitira zvakanaka pandakabuda naye ipapo. Hakuna kana imbofamba nako kudivi ikoko, hakuna waifamba nako. Ndikati ndakuya ne-right direction ini. Kana kuti pane kwandakutobuda kuti ndichanobuda ndakubasement. Ndazoti no, I think ndikaramba ndichazokupata muna muchazoguma ndasungwa. Ndaona mumwe mupurisa so ndinokumbira kubvunza kuti exit iri ipi. Zvikanzi uda kuita exit yekuti ndikada kuenda kunotora train kuti ndize ku park station ndokwandida kuenda, asi ndikunyadza kushaya kuti ndonobuda nepi. Ndobva azotondi munhu wandakasangana naye ndiye akazondinongedzera akati uko ndokwanga unobuda nako. Sike ndakaenda neku-wrong direction, ndakanobuda nekusiriko. Ndobva ndatenderera ndishaya kuti exit yacho iripi. Amene kwandakandobudira handisi kuti ndakatobudire pimo mumujupi. Ndadero pepe mwana. Ndazobuda kuexit ndatsvaga Gauteng train yacho iyaiya ndaenda papark station. Ndaenda papark station manje. Chirega muone manje. Indaifunga kuti zvichanditsa izi ndokusvika ndoti ndaida kuenda Intercape. Ndikati azvichanditsa easy ndokunosvika ndoti da Intercape. Guys, kusvika chinzi fully booked. Kusvika the next 2 weeks zacho fully booked. Handina kuwana ticket. Ndaenda pane Greyhound fully booked. Ndobva watondipa date rekuti musi wanhingi ndopa uchakwanisa kuita sei kuti uzokwanisa kuinda. Jesus. Saka ndoinda nei kumba kwacho? Ndoinda nei kumba kwachoni? Mari yavaitaura ipapo yanga ine mumvuri. Ndaningirikira paya, taenda pana Citylink, taenda pana Eagle Line, taenda hakuna, ndakatenderera vese vachingoti fully booked. Mari dzimwe dzavaitaura dzacho dzanga dzisingaiti. Ndobva ndaona pakanzi pane pamwe ndakanzi kuna pakanzi line. Indokufunga ndikati apa ma-offices ema-Eagle Line akawanda, pamwe wanga kuda kuDurban, wanga kuda kuCape Town. Chege ndiende apo. Izvo ini ndakaenda pachimukofera office isiri Eagle Line. Ndo zvakaitika. Ndaenda pamukofera office pepe. Ndatofunga kuti ndikatotenga ticket rangu kanzi titoenda matiketi. Mind you pepe papark station papark station panenge paine mbavha. Manenge vachingokuvhiringidza zvakare. Vachingova vachiti mami, where are you going? Uyapi? Umwe unonzi uyapi? Kwati unonzi chii? Veduwe, ndaenda pepe, ndamira muline. Kanzi Cape Town, Zimbabwe, Cape Town, Harare. Ndaenda paHarare pepe ndikafunga kuti ina handisi kuti hazvina kuringa sei musoro mangu kuti pandakamira apa apasi peEagle Line. Itori rimwewo rakanzi line but hameno line chii. Ndadero. Ndatenga tiketi. Ndobva ndatoti togara papi muno mukati muya mupark station. Ndobva zvanzi une tiketi tione tiketi dzako. Ndapa zvikanzi handei. Takutobuda takutonga tikuenda kubhazi redu kaEagle Line. Guys, ndikona tikubuda park station. Tikona tikutoinda. Kutobuda akati totisengera mabheke zvikanzi hamufani kubata mabheke tisinoenda nemucheka kubatira mabheke. Kuinda, kuinda kupower house. Ndokwa tikaenda. Jesus, let me tell you, I was so frustrated. Because ndakanofunga ndechifungwa ndatenga tiketi mupark station. Asi vanhu ava vakatitsotsa. Ndobva vaita sei vandoita nesu kupi kupower house. Chiofisi changa changouya kuzotengesera matiketi kupi mupark station asi vachiziva kuti havasi kuenda mabhazi avo hauyi mupark station. Tikati alright hazvinazvo mhaka kuda bhazi racho riri nani. Tasvika pepe. Ini ndinoti chicken bus, mwari vandiregerere. That one was a chicken bus. Man, wakati uchipinda kudai so handisi kuda kusvoreka kuti kudi guys considering kuti tanga tatenga matiketi mupark station. Une chifungwa chakwira mabhazi akaita sana Eagle Line vana Greyhound vanani mukati momuya. Kuinda kunokwira chicken guys, mavhu anga kazara mukati mebhazi iroroka. Yei. Ndakambofunga kuti tiyasa kuenda kuZimbabwe kwati tingori muZimbabwe tichibva kumusha tienda kuHarare. Ndo zvandakafila that feeling.
ndaida kuita shortcut, ndaida kusavha mari. Like I said, ndaida kusavha mari. Ndakaita ndakagurira patitle, ndati ndakagurira ndikatenga ticket dzekuenda nekusouth Africa kuti ndizotora bhazi ndoenda kupi, ndoenda kuZimbabwe. It was gonna be very cheap for us. Ndo zvatakaita inini, even muZimbabwe ndo zvavakaita, because takanongotenga matickets. Ndazvitaura kwekutanga kuti takanongotenga matickets, ndobva tati ngatitei zvokugurira, ndobva tanyengerana. Asi uyu akazoenda nebhazi rakanaka because akatengerwa ticket from Zim. Inini handina kukwanisa kuwana munhu akanditengera ticket from Zim. Ndakaita sei? Ndakazongoti ndinozvionera ndakupark station, ndo blunder ndakaita. But dai ndakakwana munhu akaenda kunonditengera from Zim, zvaizondiitira zvakanaka. Guys, I think ndapindura guys reason why ndakaita saizvozvo. Handisi kundoramba nditi ndega saka manje chi ndobva ndaenda kupi. Saka meaning kuti makosti, because rakatozoditi $25 ndikikunya zvakutoti baba vakatogwadziwa vachinzwa kuti ndazotora bhazi kubva muSouth Africa kusvika kuZimbabwe. Vakati wazotora bhazi nekuda kwei? Ndikati mari dzangu dzasina kunyatsobhalanza. Vakati ko washaiwa ndege here inobva muSouth Africa ichizouya kuZimbabwe? Baba ndikati zvanga zvisingaiti kuti chi ndite seizvozvo, mari dzacho dzasingabhalanzi. Yatozogona kuita 150 kana 180 US dollars ndege yachoni. Ipapo unenge usina mari yachoni. Isi kutaura apa right now tikutaura real life chaiyo. Ende vanhu vanenge vari kumusha kuZimbabwe kuda havasitozviziva kuti ndo zviri kutoitika chi kwandiri kuyaona manje. Ndobva ndaita sei? Ndandoenda kuchicken bus iya. Jesus, tiri kusvika muya vanhu vari kutora marudzi hobho amene vanhu vese vakavabatanidzwa vekumasiti hobho kuti vaizondotranslata vachiita transmiti vasvika mumasvingo muya. Ndandisitorina siti svika nditanga kutsvaga kuti siti ripo, ndikati handizivi. Ndakuda kunotsvaga, manga makazara mubhazi imomo, manga makazara fully packed. Ndakatanga kufunga kuti am I coming from abroad? Chii chikuitika panapa? Ndikati life yakadai handidi kudzokeredza futi. Ndangati ndabva kuyekera kunobhurukako ndakuenda kusvika muchichicken bus. Vanhu vandi unovatuka sei, unovapopotera sei vanhu ivavo vatotora mari yako vainda? Unobuda sei imomo paunobuda uchitekera bheke ratoiswa mubhutu wangomira wakadai? Ndikati he haya, kwakutongoenda nechicken bus yacho. Ndakakoniwa kana kuvata kana kudzitishwa. Ndakakoniwa, ndada kuzama kugara kudai. Uda kunogara kudai kwainzi bva pano. Zvokwa ndakatonzwa vanhu vangu zvikanzi bva pano pakagaramo. Zvikanzi pakagarani kwanzi pana mwana anongodada zvisina hazvo mabasa zvokwadi. Zvikanzi murume wangu ari kuuya apa pasina kana murume ari kuuya. Mozoti takatozosvika kuZimbabwe pasina kana munhu akapagara ipapo, anga asingangodi kugara nevamwana. Iyeye munhu iyeye. Tadero pepe tashauti ndinondogara papi? Hakuna kubva kusure kwese kwakazara kuti pa. Vanenge vakaisa futi zvimwe zvinhu mukati meekera kamuya mebhasi. Henga ndogara pai. Taubva mumwe mukadzi azoti uya hako ugare panapa, because handifungi kuti munhu anga ari panapa anouya chiuya ugare panapa. Takagara paya gaizika. Ndakagara nedivi. Nandikura nemaini. Ndakagara nedivi because meno zvazvakangoita chibhazi ichocho changa chisingangoiti guys. Tagara paya nedivi rangu. Ukada kuvata kudai waivhunduka kuti Jesus Christ todiuzve ranga risingangotoiti bhazi iroro. Ndoshuwa chaiyo tisingadi kurivana nhema. Ndabva pepe tambomira mubhozimani yeka kuti kunonzi muchiyekera muPretoria muya vazvikanzi rakangomira pangori weird futi paitoratidza kuti pane vanhu vanenge vachingoita zvavari kuita vachitengesa zvavanenge vachiita vachimbopinda mumabhazi vachiita zvavanenge vachiita. Ndakaramba kubuda. Ndakati handibudi. Ndobuda ndichindepi muno mubhazi kwandoenda kwandoziva handimbozwi kuti tiri kupi. Asi even pandanga ndiri mustudent hatina kubvira tamira pastation yakaita seiyo ino. Tiri ipi right now? Zvikanzi vanhu vakutona kutenga chikafu vauda kudya. Vanhu vagouya vakaita kuloadha chikafu imi. Handina kana kumbokwana time yekudya. Zvaitondinyangadza zvichigaya kuti ndabiridzirwa nevanhu ava ndichifunga kuti ndichaenda naCity Line naEagle Line here. Isu ndichizwa kuti ndichaenda nachicken bus yakadai. Ndobva ndati too late. Vanhu vanoda kutondijairira. Vari kuziza pride manje. Ndakubata nyaya yepride. Pride yakabva yandiita ngengesto. Pride yaya ndakambotaura kuti imwe futi nhau inotikanganisa kana wanzi wakwira ndege. Isusu the fact yekuti wanzi wakwira ndege vanhu vese vanenge vachiti life yako yatobho automatically, but it's not like that. Number 2, iwe ukandakuda kuenda kumba, many people will be expecting you to live or to actually
show them kuti inini I'm coming from abroad. So that mentality inostika musoro umu yakustika musoro umu kuti I'm coming from abroad unotanga kuva neka pride kamukeke saka ndo kakabva kandinama because ndakaona kunge vanhu vaida vangu vakagara paaround asika vaida kuonererwa vachida kutaka kundi zvamino zvavaingoitaita so kuti vachitaura nenge vada kutaka kuita kamukeke ndikati too late, let me show them. Ndakatanga kutaura kuti ndakachinja tone zvakandibata musi iwoyo ndikatanga kuti actually kana shona chaindaita kunge shona dzisingasanzogona shona iri straight ndaimika sure kuti ndichitaura sentence rangu ndaitaura richipinda nechirungu ndobva ndachinja netone nditi I'm coming from Thailand. Ndanga ndabatwa zvanga zvandibata. She says, okay. So this is the lady I'm got, but you need go to but so what are you doing? Telling that I went there as a student, but I'm currently working there. I've been working for the past 2 years, so yeah, I just decided to go home. Mind you, Dr. Pride, as in the pride, chicken bus, ne pride young yo, taka vangana imotimo, saka. Even vangu vacho ni vanga varimo so vangu vaibva nekusaidi kwekuvenigiri vaibva kupiko vaibva kunyange kuti vaibvipa ndichazivi kuti kusaidi kwanaikira kuchimani uko ndofunga ndokuti kana kuti kuchipinge handichazivi asi ndokwavaibva kudivi ikoko vachionererwa ivavo chipindura nechirungu vakatara ndopindura nechirungu vakatara ndopindura nechirungu chanzi uri kumbobvepi iwe tikati I'm coming from Thailand. Pride is very dangerous. Pride inozaira kuti inogona kuti ujambwe nemakomborero. Pride chaiyo inandikura nhema because vanhu vanotanga kuti iwewoka uda kutiratidza kunge wakapenga ka saka opportunity kadiki apapo unotoshenga because vanoda kungokuwachisa chete saka even zvimwe zvinhu nyangwe zvikanzi chii kana kuti waitwa sei zvaigona kuzondiskipa ipapo inini ndandakati tiketi rangu ndoda kusvika kuHarare ndirimo muya ndichionererwa vanhu vakada kundokuda pakati ndichizvinzwa like a person ari kubva kubhururuka ari kubva abroad asi ndichizwa kuti abroad yangu mbudu mune mari yekukwereta mune mari yangerechi yekukwereta yekuzondorya kumba avana vanga vasingazivi ndada kurashuwa ndakamba ikwereta gore iroro ndakaikwereta yekuti ndinotetena chete ndadero paya memwana ndikusvida tafamba ndichingozvinzwa ndiri muya pride yakandingengendedzapo tazosvika mumasvingo havana kundibvunza izvozvo havana kutombondibvunza ndingangofunga Joni yangu yoga ndinotaka kuseka ndobuda musodzi nekuseka ndimoshadziramba gezi ndasvika mumasvingo ndakangochinja Joni yangu ndaifanira kusvika kuHarare but ndakangochinja ndikati why should I go kuHarare? Because you know what guys, inini handichadi kuenda kuHarare ndakudzika muno mumasvingo ndofunga vanhu vakatofunga kuti no ndairiva nhema kuti ndogara kuHarare musikana ndofunga ndogara mumasvingo inhema dzako kuti wati ndogara kuHarare ndakazvifungira ndiri mubhazi ndikati no ini Joni yanyanya kurebesa kuva pachanozvonoka kuHarare ini ndakudzikira muno mumasvingo ndakangozvifungira ipapo guys ndatosvika mumasvingo ndobva ndakangofunga bhegi rangu ranga rakaiswa kuvanhu vari kuenda kuHarare ka handivi masvingo vanenge vakati vari kugumira masvingo ese Harare yoenda kusa mberi mabhegi avo tikati ndakuda kutodzikira muno zvikanzi uchasvika kuHarare ndikati no I've changed my mind tini uyo ndachinja mind yangu ndatora bhegi rangu just like that's what happened. Ndatora bhegi rangu ndaenda ndikati nditorere bhegi rangu zvikanzi uchaenda kuHarare ndikati zvikanzi tikati takonyera kuti Harare ndikati yes I know what I'm doing. Veve manje vaitaura neniwo veve zvakare vaitaura manje ka ndobva vadzikirawo masvingo saka nawo unoendepiwe ndobva ndatotanga kubvunza kuti rate ndini manje how much is $10 to born knots ndini uyu masvingo mandiri kuzvinzwa guys I'm not gonna lie to you ndakadza lesson ndakuda kudza kuti lesson ndakazodzidza ndakupanyika ndobva kazondisvumbunurisa from weekend basika from South Africa muchicken bus ndaiperforma nepride yangu ndichizvinzwa ndichiperforma kusvika ndasvika masvingo ndaiperforma zvakare inini manje ndatanga kuchinja mabhonzi masvingo
zvikanzi ndaona vari kuchinjawo ndati neniwo ndikutodawo about think ndakabva ndachinja about handina kutochinja kana 50 kana I'll probably change $50 ndipe mabonds ndini manje uyu. Oh Jesus, apa ndaenda kutoilet kaya masvingo yakanaka katoilet yanaka iko zvino ndaenda muya ndandochinja hembe yangu ndapfeka dhiresi rangu ranga ndinaro rine staira yekutailand ranga rine malesi amene mumaoko umu richingoenda nekuti madhodha vanenge vakaita zvekunoko ndapfeka dhiresi rangu riya rakaita kapingishi lime wati ndapfeka even neshangu ndakabva ndatochinja zvese ndakachinja ndikatombeta kunge ndatogeza ndasvika mekera ndokutopoda nelipstick ndikadhesa nelipstick ipapo ndandaruka mahwanwanika anga akareba mamigiri mam3 iyoyo ndobva ndanyatsa kuchisunga ndagadzira ndapoda ndaisa maearing memwana tikati welcome to masvingo tini uyu haiwa Jesus help me tabuda mtoilet muya ndikusvida mari ndachinja ndaisa muchibheki changu ndameka sure ndaswapa mauyu angu ese ndazvisa mumunigirikini ndabuda manje ndaisa umu handibhegi dziri kuri ndaisa umu handibhegi handiti zvekuisa umu muya takufamba ndakadai ndakarembedza handibhegi kudai so ndakarembedza handibhegi step ndakabva ndachinja nestep ndakaichinja ndakainyutura ipo paya panodzikira vanhu mabhazi ndo pandaipefomera madhirama angu ndobva ndatanga kunyutura step tichizvida ndasangoti where can I got mabhasi ari kuenda kwanyiko ndakaita kunge isingagoni shona where can I got the bosses zvikanzi nababa hai wataura zvakanaka iwe taura zvakanaka unongotaura seusingagoni kutaura shona sei kati yeah but that's me so how can I get the bosses zvikanzi nawo unatodza kuti haugoni shona here iwe tikati handisi kuti zvimota ndozvanepi apa ndiri kuzvida asi zvimota handisi kuti ndozvanepi asi ndichizvida ndiri kuzvinzwa ndiri kuzvifila chibheke ndakaisa my pink monarch alongside ndichiziya ndachinja mari yangu nda a rich lady ne$50 I felt so rich at that time vatonditi isu tiri kuenda kurengi uko kundotora isu tiri kuenda kurengi uko kundotora mabhazi anoenda ikoko kudivi kwako nachipinge uko kana uchida chipinda imomo okay cool I just wanted my own taxi how much is it kuenda kuningirikini ndindaidaro asi kutailand I cannot get a taxi yangu ndega yekuti ndipindeni asi pandakasvika masvingo ndaida my own taxi yaindifamba neni ndiri one out mutaxi momomo ndichizvifila I wasn't even willing to negotiate I was just ameno ndaingoda kungoita kalife kangasiri kangu kandisingazivi kakandibata ndasvika masvingo in fact kakandibata ndasvika mujoburg handisi kuti zvakabvepi asi kuti it was because of this chicken bus here kana kuti chii chakaitika mweya uya uyo wakabva watoramba uchinda wakatazida tripu mweya uyu wakandibata zvine simba mweya uyo ndasvikanzi chichipinda nesu kwanzi $5 here kana kuti chiisvikanzi we can share anikati no problem pakunopinda pepe inini vari kubhizi kuisaka ndasiya monaki rangu kuti vaisewo ini kwakunogara ndakarisiya sina kunomboiswa mukati kwakunogara kufront kuitira kuti ndidye window nebhegi rangu ndakadai ndichizvida ndichibatawo mabraids unoziziva madzimai kana wakati kwamabraids unochingodai uchimatenderedza ndichizvinzwa dhiraivha vachitaura kunoendepi iwe kanti kuenda kwanyika zvanzi kwanyika unozivani kwanyika iko ndikati kune my parents vari aya baba namai vangu vari kumusha vari kuchanya shongwe dzavo dzavanenge vachichanya havasi kumbozviziva kuti mwana wedu uri kupefoma masvingo havazivi ndiri kupefoma madhirama angu ndasiyiwa paya vakasiya vandidhamba paringi paya ndichizvinzwa ndakatopota ndofunga ndatoti I can pay for you kune vanhu vangu vari muya
I don't know kuti ndaizviitire izvozvo guys. Handizivi kuti vanhu vese vanobva diaspora ndo zvavanoita here vakamboenda kuZimbabwe izvozvo kuti unoda kuonekwa kuti wabva kudiaspora saka let me show you kuti ndine mari. Apa mari yacho nini ndakwereta. This money yandikuda kuzama kuratidza vanhu kuti I've got this 50 US dollars is part of my loan yandikufanira kunodzosera. Ndadzokera kubasa. Ndadiro pepe. Ndabva muchataura zvokuti kubirwa here chimbopira munzura. Ndabva pepe. Vandisiya ndikuzvidaka vaive mabhazi vakutokwira vatoona bhazi rimwe rakutokwira kuenda kuChipinge. Ndadi pepe. Ndanzi watiri kuenda kwanyika iyo kanzi ndobva ndazvatonzi iri bhazi rikuenda ranga rakanaka mabhazi vanhu vanokwira mabhazi anoenda kwaMutare andakakwira hangu iwayo I don't want to lie guys, they are very smart. Ndinge vanenge vane TV yavo even vane momomo zvinenge zvakatongosiyana, it's totally different. Handiti ndakwira bhazi ndaona pekugara, bhazi ranga riri fully packed. Ndashayiwa nzvimbo yekugara. Ndati inini yange iri first time yangu kubva mumasvingo kuenda kunhikirikini kuenda kwanyika. Saka ndasikazivi kuti mahours mangani kusvika kwanyika manje. Pandabvunza kuti kune vanhu ndini kubhazi mandibata zvakare. Ndikati so how many hours to Nyika Growth Point? Ndikati yeah, I just wanted to know kuti how many hours am I going to take ndiri muno mubhazi. Ndakachinja accent guys. Yakazonoita go back to the original chaiko ndaona mai nababa vangu zvese zvakabva zvaita go back to normal. Ndakati zvese rurimi rwakachinja but tichiri ipapo zvangu tiri mubhazi muya ndiri kuinda nemwana apa ndiri standing passenger. Ndakata standing passenger hakuna waida kuswedera kuikira ndaingozvida. Ndaizvida ndikada kudai ndikaenda sure ndikati ndikazogara kumashure because vanhu vanga kasa zvinhu mukati mechiyo. Ndakasimuka ndikati ngandigarire padhuze because mugonozondipfuudza ndasvika manyika. Let me tell you what I said. Ndakati anyatsozwa kwanyika. Anyatsozwa kwanyika ndichibva nekuno kumasvingo, so I'm just scared kuti munogona kuzondipfuudza. Ndini ndaidero ndikati zvikoti dai mai yangu nababa vangu vakasvika kuti ndati handinatsi kuzva paNyika Growth Point, handinatsi kupaziva ini handipazii panyika. Oh no, ndakati handinatsi kupaziva coming from masvingo, so maybe ndakunogara kudhuze nekudhor ndichinoza ndichisanganisa apa bhegi rangu riri umu handisi kukanganisa izvozvo. Ndadiro kushanzi tinokuudza wasvika panyika, don't worry. Kati no, I just want to be safe. Ndakungogara kuno kudhuze kunoku nedhoo. Ndagara kudhuze nedhoo kuya. I think ndakata about 2 hours ndobva ndasvika panyika. Tichingosvika panyika paiva ndasimuka ndobva ndaenda nemonaki rangu. Monaki rinonetsa kukweva mumavhu. Monaki rangu ndikuda kuzama kurikweva mumavhu rikakweveka. Harikakweveki paNyika Growth Point paya. Haiti mweya waharurwa uya wondikweva uchidai neharurwa dzacho dzichiita nemabarwa rotengesa mabarwa. Ndikati iyi ndo inonzi welcome home. Iyi hakusisina imwe effect mabhazi handisi aindaka. I am carless, I am motorless. Ini ndingori footprint ndo yandichaenda nayo, handisi kuti zvichaita sei. Ndasvika paipemba ndafunga kuti you know what, handagrosari rekusvika naro kopi kumba tini ndakazviita zizvoni ndobva mabraids tiri kungoderoka ndichimeka sure ndakanganwa nelipstick ndaimeka sure kuti lipstick iyoyoyo apa inenge iri wrong color inenge iri yakaita pinkish kunge reddish kunge wadya chiropa chehuku kunge chatsatikira pamuromo chikasazonyatsa kugadziriswa zvakanaka. Ndio zvandanga ndakaita izvozvo, the weirdest. Ndio zvandanga ndakaita zvekungoti ndoda kuita shine out, shine like a rainbow. Ndio zvandaida kuita ipapo. Ndadero pepe ndameka sure every time ndokudisa tumadhasti twetu kudawo makeup todayo so apa ndaipoderani nobody. ngozvida chete kungozvida. Ndozvandaita izvozvo ndichimeka sure kuti ndaita izvozvo ndaita zvese. Ndazoenda kuti chirege ndotsvaga ndikandobva ndati obvious kwandaiamboziva kuchikwirirwa zvimamota zvinoenda nekwedu kumusoro kukwanana dungu kunana maboki kwazinati
pashopi ndakaona kuti panonzi pane CBZ opposite pane kashopi kari kokupesera kune zibhawa regreen ukoko kuti pane zifenzi so handizi kuti panonzi pani hanozondopa mutemi akandopa chii ipapo ndakuya monakira angu ndakati monakira chikunitse ndatakura ndadaiwo so hakuna waida kana kutaura neni vanhu vaingonditasa kudaiwo simba vachivotendeuka chinda ipapo ndopa ndakatoona panyika kune varungu ndikati where are these people coming from shining yangu yakutopera kapa vanga kwakune varungu guys kwanyika imi vaidhaiva mazibango emota nevanhu vatema vangu vanawo ndikati where are these people coming from inini kushaina kwangu manje kuchagonekwa papi kana kuno kwaita varungu because obviously varungu ndio vanenge vakutoshaina inini chagonekwa lipstick yangu yandiyabva nayo ichagonekwa sei zvakatondibata ipapo apa ndine pink monakira akati bha ndobva taenda pachishopu chechi handakuna munhu angaripo ndazoona zvimwe zvimota zvanga zviri pamusoro apa ndobva ndaenda ipapo vandaona kuti no ndikaenda ndichinyanya kuri ndakarisenga kudai wazvizoite rega ndiri push ndichizvinzwa ndichifamba mubichana ndati matenesi andandikapfeka bva ndamatsikirira ndakamba ndamatsikirira kumaita maslopes ndasheva ndikati nzei penyu makadii zvenyu muri kuinde kupi ndini manjuru ndichinosa zvikanzi kini tikuenda kwanhingi ndikati munodarika nekwanhingi zvikanzi mota yacho yatobva kuzara izvozvi yainda uko alright sikai muchaenda nguva zvikanzi mukiu asi tambotanga taenda kwachikukutu because kuenda kwachikukutu kwakasiyana kwachikukutu ndekuku kudai uku kwanditi then uku kumanje kudai so let's say pane road dzinozoti one road iyi kai maoko angu ndio one road iyi kai iri kubva kwanyika saka kana wakuda kwachikukutu ukudiri venge kuya unodai unotenda nekukuku asi nini kwandaida kuenda nako ndedivire ukuku sikai vaiti hatisi kuenda nedivire ukuku tikuenda nedivire ukuku kwese yangu same direction zvayo but divire vaenda naro ukuku hakusiko kwaiva kumba kwedu ndati alright saka vanhu munoita mari kusvika kutomboti kana mudaenda kwanhingi bhandiudza lese kuti example $2 kana kuti dollar kusvika panhingi kati okay cool ndokwanisa kusiyawo bhegi rangu panapa here nda kumbodzika kupi kuzasi uko kunotenga something zvikanzi siyai apa mainju handivazivi vanhu handivazivi vanga nemota yazvo kutoti dai vaida kutongonditiza vaitiza nebheki rangu ndakarisiya mumota mavo guys ndikuda kungosileya ndakarisiya ndobva ndaenda nikamuka bhegi kacho bva ndakasiya kanga nelaptop ndakakasiya nepesi yangu ndobva ndaenda kwakusiya zvinhu zvese mubheki revakomana ndabva paya ndaenda kudaiwo so ndaenda kuzasi kuya kunotaga mashops pane imwe shop iyoyo handisi kuti yaimbobhawa kwati yaiva chii yokuti yakananga paipe panoita mabhazi apa chatova chishopu chemagrosari ndio pandakangosvika ndikandobata zvimabhasiketi chibhasiketi chekutanga ndobva chazara ndikatenga ndofunga kana 5 malofu echingwa vandatenga mafulawa kana 4 vandatenga mazishuga vandatenga majarini ndigotenga mikaka mapauda chingwa ndakatenga imi ndigotenga sipo ndakahodha ndikazadza maturori zvemabhasiketi 4 zvandakazadza ndichiti ndikapedza vondiudza kuti mari total yaita kana kuti 25 bonds only 25 bonds are you sure ndaidira manje kuti are you sure zvikanzi zvaita 25 bonds tipei mari yachoni ndovandavapa ndobva ndatasamaziza kwati rangu I still have more money ndiwo ndadzokera futi muya ndonotanga kushopa futi guys ndakaenda ndakaremerwa manzwa ndikaenda ndakaremerwa nekuti mweya wokuti ndandiri richi nemabhonzi andandachinja wakandibata zvenga zviri strong ndatenga zvezviya memwana muone ndatenga zvinhu andida ndasiya monakiko ndatenga zvinhu zvangu zvese zvezviya ndapedza manje ndati zvino ndoita sei ndosenga kubva panapa ndoita sei mapublic ese manje ndadeuso azara muikiramu ndikati mukwesa kunditsvagirawo munhu here ndomupa $1 rekusvika mari yaindivava mari was itching me it was scraping me like this kuti ndobva ndati can you give me someone anokwanisa kunditakurira mapaperbacks angu then ndoningirikina zvimwe zvakaiswa mumaekera munonzi muchi mumabox ndobva ndati kune zvikanzi mota ichaiti public kana zvikanzi kunogona unodana munhu wacho wamuri kuenda naye auya aita sei akutakurirei akubatsirei
ndati okay mba ndibuda nekawanika pabheka diki ndasiya magurosari aya mamwe acho mukati muya ndobva auya munhu uyauya ndikati ndokumbira unonditakurira I can give you $1 kuti unotese wanditakurira from kushop kuisa mumota mako ipo panyika paya kwete kuti kureka imo manyika muya vaikwanisa kurivhesa mota yoenda pamberi peekera mabhokisi angoiswa indakati yaundisengeri ndikuda kwemanyemwe emhuru ndo andakaita ipapo ndasengerwa iyoyi $50 iyoyo yandanga ndachinja mumasvingo ndo yaindivava yakandivava yakandiita skrepi ndo zvayakandiita ndadiro paya apa ndekukwereta yandaifashira kuda ndichiti at least ndakatengera mai vangu something zvekurya iyo ndikagodi ndabva paya ndazoenda ndagara almost an hour ndanda kubveka kwose ndasingadi kusvika kukwavira pandaitira kuti kana ndakuzosvika vanhu vanofanira kundiona kuti uyo mwana wamai Sheroni uyo ndozvandaida izvozvo ona manje that thing chekuti mwana wavo auya ndozvandaida ndati kune munhu uyauya you know what iwewe wasarwa nevanhu vangani kuti mota izare ndobva ati asingi ndasarwa nevanhu 3 but angaona ndofunga wani munhu ndobva amboenda ndobva ndikati alright I will pay you mari iyoyo yevanhu 3 how much is it yauri kuda pamunhu 1 ndobva atanga kuti I think akati $1 here something ndikati no problem ndikuibhadhara mari yemasitsi evanhu vacho vamakamirira kuti izari I will pay iwewo zvandakuda kuti uti unondisvitsa pakati pane panondisvitsa andisvitsa ipapopo ndoba ndaizoona mudhara wangu kana namoms wangu between the two of them ndozodarikira toenda kupi kumba ati unondisvitsa ipapo nemari yakati plus iyoyi yakuenda kutokupa panapa mari iyi vanhu 3 vavo ndokupa 2100 tadare tatononga mwana wangu achitoenda wakatozokangana foni yawo munhu green mamu tazoinda paipa ndarya windo vatanga kutondibvunza uku takuinda kwedu kako vanozivana mai mwana ndikati inasitomboda kana kutaura nemunhu because vakatanga kunditaudza panapa zvichaitika ka vachaenda kundondirevera ndikati vanondirevera vagofamba vachitaura kuti mwana wavo akaita soso aida kutoonerwa chava chirungu tikati iza ndakarya windo kutange ndisingambooni kuti chichi kuitika ndakarya windo vataura ndikati ndoda kugara kumberi ndokwandoda ikoko ndaidero ndakaibhadhara because ndakamoti shamwari time yangu kandabva kare inini ka ndakubhadhara mari yemasitsi evanhu vokutaura ivavavo $3 yacho ndoibhadhara inini because guys like I told you inini mari yangu yandandatoenda nayo iyi kai imari yekuti ndanga ndatokwereta kuti ndoda kuenda kumba saka inini mari yangu yandati ndoda kunotetena saka ndaitetena amount at that time ndakatanga kuitetena ndichisvika mumasvingo muya ndaitetena ndichitaura kuti tax yangu chitaura kuti ndoda grocery chitaurira kuti iwewe I can pay you ukatakura mabox guys imari yaunenge usina kushandira ndakazozviona kuti mari yausina kushandira hauhu kurwadza kwayo ndabva ipapo ndikati I will pay vanhu vese vanga varimo ndikaibhadhara that $3 yevanhu vanga vachifanira kuzosadza masitsi ndikati iwe unondisvitsa apa iwe hausi kufanira kupfuudza mberi mota yako kuinda nemwana mota yako da kuihaya kuti inosvika paprice bed unochaja mari vanochaja no iwewo dyi ukadraivha zvandoda ndozokukwasa kuti ndinokupa inini handikuda inini uya mukomana nekufarisa tainda wabvuma tainda paya tasvika pai tasvika nepadaida kunana kuti padaiti ndokwasa kuona mai vangu kana kuti nababa vangu ipapo tasvika vese varipo mai vangu vakachema vakamanya vakatiza because vangu vasingazivi kuti ndikuuya kumba ndaivarevera nemhau ndoti nditori kubasa ichiziva kuti nditokwira ndege mangwana achoni tasvika apaya asi mweya wakupinga $3 tadi paya tasvika baba vangu vakafara vakachema kadi asi kavaifara vachitasei but mwana ndangozvikanzi kungouya iko kandakana problem nazvo handikana basa nazvo pakada kuzama kubaba vangu mari paya vakandidzosera baba vakandidzosera vakati hazvigoni handifungi kuti zvinhu zvati zvava stable kwauri hazvigoni kuti nditore mari from you vakatozotonditopa ivo baba mari yebhazi vakati chikwira bhazi ona manje mweya wekubereka wakaoma guys kwandiri handina kuzvihwisa panguva iyoyo vandikazozviona think kuti inhau yekuti vanenge vachiona kuti zvinhu hazvina kumirira zvakanaka mwana wangu asi ininika pamwe ndisingazvioni kuti baba ari kutozvionawo inini manje ndini ndanga ndapindwa nespirit of vavirani with the money ndozvakaitika tabva paya mai mwana
ndatodarikira ndikati tataenda kwedu kumaplasi kwagutuku ndandosvika first day zvakanaka mangwana kusvika nditokurara chini ndandisingatozivi kuti vakuchengeta makwai mazuva iwayo vatatosvika vakuchengeta makwai paya ini ndakangokura ndine mentality yekuti nyama yegwai inoshata saka ndasinganyatsi kuziva kuti inoita sei nyama yachoni iyoyo handina mvira ndaifarira zvangu ndobva vatondirayira gwai pazvakaitika zvokuti the following day manje takainda vaitondodzura nzungu mumatoro saka pakuinda pepe kuti tichirega tinodzura nzungu mumatoro zvakaitika ndezvekuti ndopandakatanga kuhwa musoro ndatanga kuhwa musoro paipai ndobva ndatoti kuna mama musoro wangu ukugwadza saka kumatoro uku ndokune magadheni kuya saka ini ndaifarira zvangu zvananapwa ndaigara pakati pedhireni ndichidhinda pwa ndaifarira futi mabarwa akati gochwei ndobva ndatoti kuna mama musoro wangu ukugwadza saka ndichigara pasi vanhu vatofunga kuti ndikunyebera kati handisi kuziva kuti sei but musoro wangu uri kuita kunge ukurema ndobva vanditi takazosvika vakatondisvitsa havo kwakachena masikati machena tikatosvika masikati machena ndikatomubhadhira mai angu akapopotera mari iyoyo maiwe vakapopota vakati iwewe unondiudza kuti wabhadhira mari yakawanda iyoyo nekuda kwei accent yange yadzoka manje ukafeka feki yologist pamberi pababongu namai angu ndichatozokudza imwe ndakada kumbofeka kutaura chindauka ngapozwa nevhiringa ndinopetire madhirama zvangu ini akawanda madhirama angu ndobva chii ndatanga hwa musoro ndichangoita fast forward kuti ndikwanise kuchoipedza hangu nyaya yacho yanhasi ndatanga hwa musoro ndagara mamangu bati achireki china unochera mvura uta sei uite kumangati kana ndiri unochera mvura handifungi kuti ndikukwanisa kutenga nemusoro nekuti musoro wangu uri kurema ndozvandikuhwa ndakuita sekuti ndikuhwa chando izvo ndasingazi kuti matonsils handiti atase atodhevelopa saka pandakaenda kumba ndakasvika ndobva ndatizama kuda kubika pakada kutanga kuzama kubika ndakanzwa chando changa chiri serious ndobva ndati ndakuda sei ndakundovata pandakaenda kutovata pepe ndopandakatanga kuchisheka nani stop mainjiuka inini apa weather futi ndofunga ndo imwe yakabva yandikanganisa big time because ndakakanganisa pakuti futi ndakaita seko guys handimoza pandakudza ndi pama operations pepe inini manje ndakafunga kuti ndatobho but ndakatanga kutsika pafloor netsoka chaya barefoot but zvakazoitika ndezvekuti ndakatanga kupindwa nechando from kutsoka uku tsoka ndobva ndati ndapindwa nechando ndobva ndanoafecta paye pandaiti zvoni pakabiswa chuma pepe ndo pachakandogara ndofunga chese chando kuti papo kuti ndigotanga kungokosora chinani stop mama vakati iwe paunga wachifamba apa iwewo wanga usingafambi neekera iwe plus dova nigirikini plus dova handiti number 1 ndandaenda kubani kune mabhundu kuya kune dova number 2 ndaifamba neshoka zvekutonakirwa nokufamba neshoka zvezviye 3 semende yekoko inotora chando kudayo so ndaifamba musemende ndisina zvinodziya ndo zvakandiafecta ndobva zvasangana ndobva usiki hwohwo matonsils avata achikura kudayo kuvhara huro yese iyi guys matonsils ndine problem nawoka but iwayo anga ari serious nekuti akarova both sides ndinomboita but ndinogona kuita one side kadiki kobva kangopera ndikakunza kukatreat but ipapo akangofuma akazvimba both sides akaita white huro isi kana kumedza mvura ndaikoniwa papasina pekuti akangozviti futunu from Norway ega ndo zvakaitika indobva ndati chii chikunyatsa kundigwadza pandiri ndonondivhura mukanwa kudai so mai inini pacho zvangu ndakatomborwa nehana blanda ndakaita manje inini because kare ndaimboita zvekuti ndinotora toothbrush wodaiwo makwenga kudaiwo chikanda chacha chewhite chobva woita gago sauti magudeyo woita gago pandinovata pandomuka zve zvatopera ndo zvandaita this time zvakaramba memwana ndaiti ndichibvisa kukwatanura kudaiwo so ndikaita gago pandinoti ndinodzokera kudaiwo so ndikuona futi adzokera kuta kufutunuka times 2 ndikati kana ndadana maiguru vangu ndaivahwa kuti vachiriko kumba kwavo kuzasi ndati kuna maiguru vangu ndokumbira mundoudza mama kuti ngavadzoka wangoenda kumunda
ndavangwandisa ndakavata vakati chirega kuita sei kuinda chirisara wakavata usapindwa nechando. Ndobva vanditi ndobva ndandikati mamachi ndamunoudza mama kuti toda kuinda kwazinata kukiriniki. Handiti nda kuinda kwazinata kukiriniki. Zvikanzi wadi kuita zvemunhengeni. Ndikati mama ndikurwadziwa. Matanzeuza ndinawo atsanambomaita akakurisa. Ndoda kuti ndine kwazinata kukiriniki kwandokudza kuti chipatara chiri kwazinata like I said before. Itori nzvimbo inotonzi zinata ndokune kiriniki yachoni. Mama vakati zvinotoenda sei unogona kufamba here kundosvika ikoko kure. Apa nemusoro wangu wokurema wanga wakurema tisingachatozwi kuti ndode apa malipsi angu manje moza malipsi emune apa ndasingacharyi ndanga ndisingacharyi ndaita sei pepe mama vanditi vandichagira munhengeni vandigadzira munhengeni vakati ngoro ikauya taidai taenda nengoro zvino hapana ngoro toenda sei ikoko. Ndikafunga kuti vaya vandikambohaya dai takati nefoni nhamba yavo tavafonera vauya kuno vatitora. Ndabva ndatishingirira first day mangwana acho mama vati handichi kune imwe place like I said isusu nemaplace akasiyana siyana kwatinombogara gara. Ndadii paya bva taenda kundoona baba taida kunoona baba saka taida kunoita like spend weekend tiriko kune that place. Taenda paya tikuzama kuda kumwa lacto yandandatenga lacto iya ndikati iri kundivavira ndikufamba tichizorora ndikati mama inichi ndingi ndikurwara. Zvikanzi chirega tiinde kwanhingirikini tiinde kuna baba katasvika kuna baba ikwekwaya togona kutoita sei pamwe unongosvika wanhani ikoko. Takashingirira guys takashingirira kutoinda ikoko mai mwana ndichetsonga kuti baba nedistance yekubva uku kupurazi kusvika kwataida kuinda ikoko. Ndipo takazodarika nepamba pananhingiri paiwe padaiti pane mufesi wakati murusero wati achireva nemha kuti ndakamurovera kuchikuva asi ndakaenda nesando kuda unomutema. Tikadarika nepo tikaona hama dzake dziripo tichotaura nawo shona zvakanaka sara nawo shona kudaro mai mwana ndobva vanhingirikina paya ndokubva vanhangirana vatonzi mama manje ndivo ivo vaida kuti ivo vataure kuti Sharon anogara kuAsia anogara kwakati ndo vaita kuti ivo vataure asi inini kuti nditaure vanga vasingadi mainetsana zisamboiti ndobva vati kune vanhu vaive uyu ndiye Sharon zveu ndiye Sharon iyeyu ndiye Sharon munonzi mai Sharon zvikanzi ndiyeyu makadii zvenengatati achitotaura 30 minutes ago angatitaura chese chipindirana zvakanaka pasina kana kuti kudii zvikanzi anogara kuAsia. Asi zuro ini ndandatukirwa wanzi usazitaura kuti unogara ipi asi ivo manje ndo vari kuita sei vacho kuti anogara kuAsia. Ndavari paziso ripakuona kudai ndakavati jeke zvonaka zviri kwenyu nhai ini ndikataura kuti ndakandigara kupi muno hamudi asi muri kutotaura ivo vanhu handivazivi asi ndimbotadza zvikanzi munhu uya uya vanotogona shona here zvikanzi ndikati kundifunga togona shona sei handi tachingotaura 30 minutes tatitaura zvakanaka sei kuzvikuti ndogona shona zvabvepi yapera iya tazoinda paya tasvika paya ndasvika ndikati kana baba ndikaudza baba ndikati baba ini toda kuenda kukiriniki ndoda kuenda kwanyika ndada kuenda kwanyika kukiriniki zveshuwa asi ndanga ndasuwa malights nemakunzwawo redhiyo madhindindi aya saka ndaida ngondosvikawo manyika ndonotenderera araundi ndirimo manyikawo ndozodzoka time ndozvandaida kuita. Umwe mai ndaizi mai vakandibhowa zvisingamboiti vamwe mai mwana vanoekera vanowirirana namai munoziva zvokuti tiri kumamisha kuya kune vanhu vanotowirirana nekuti uyu ndo shamwari yedu ndo sahura wedzinza redu izvi ndo zvandikutaura nemunhu iyeye akasvika akazvivharisa akati kuendepi kwanyika hakutomborapwi hakurapwi uko kwanziri uko kuti akaenda sisika nhare munotenga mapirisi $5 muekera vakaramba. Inini ndindaiziva kuti ndoda kunoitei kwanyika ini ndindaiziva kuti ndaida kundaita kwanyika mai vaya kuya kundivharisira tatatoona dhirezi rangu rada kupfeka kuti ndinoenda ndakapfekei zvimota zvaingodarika nepataivaka saka anytime ndaigona kungonochitora anytime ndodzoka chimota taida kumbonon'o kana ndiringire muekera kungondoonawo vanhu manyika ndozvandaida kuita sei ndozvandaida kuita ivo kwakuita sei kwakundivharisira
amai vakandinyangadzawo vachitaura kuti vachitaura kudaro musa zvandakavaita ndakavatasa ndakadaiwo so ngorwadziwa nei ini ndiri kunobhadhara $5 yacho manyika wai muri kundivharira pashe maini problem yenyu neni ndeyei vakandizvadza ndikatonzikanzi ngainde kwazinata uko kwazinata hakuna life ka yekuderodero hakuna life yekuderodero mwamwe ndikarwadziwa sikamboiti takanzinda kwazinata zvandichienda kwazinatwa ikoko bva ndatozonzi chinditora chimota uinde ikoko mva baba amanya kundomisa baba ndo vakandomanya vakandomisa chimota vakatotaura nacho kuti chigodhaivhita chindenesi kwazinata mama mva vati inoda kuenda kundochera mvura ndatotanga kutonetsana kapo mother and daughter thing ndatotanga svikada ndotanga ndanochera mvura uko kuekera ukoko bani painzi ndonochera kubva kure guys ndoda nochera mvura ikoko unochera mvura sei ida svikana baba aiwa chirege svikanzi unotondimirira kada kutoenda kwazinata kondirokuika tikati tsvaga handi mati munomboya kuzotsvaga vamwana vanochera mvura here mumabhadhara nga ndokupai dhora racho unozoekera apa kunzi ndokupai ndasingareshi papo ndaiti ndokupai toenda kwazinata kwachoni ikoko vazopinda muya ipapo guys handi kureva nhema takapinda potatenda nehembe ka taingosora tichingoita zvataitanga zvokuumburuka tiri ikoko kwacho ndinenge nditamba nechasvadzi changu ka ndichingodii ndichivata bangu vaibva kuti unoita sekutoti ndiwongo wachishanda sekuda kuenda ibva ndati handisunzwa zvakanaka ndovata ndozvandaita saka hembe ndasina kuwacha saka ndakatora chimwe chisikafu chandaisa kudai so saka ndaiva nemataidzi kana pari pamberi pababa vangu handikwanisi kupfeka trouser hangu inini handikwanisi kuzviita izvozvo nekuti kuti vakandiramidza kuti usadaro but ndongova respect in that way and I know kuti kubva kare vaisadawo matrouser saka ini handizodi kuva disrespect because havana kundiudza I think kana chitongoda ndogona kungozviita because havana mupura vandiudza usadai so manje zvandikabva ndaita wait sezvo ndine uyu ndinowanzofashasa maleggings ndo andinopfeka but ndinopfeka nekadress pamusoro ndobva ndatasati madress wangu twese checha ndobva ndaona hakuna zvakachena ndobva ndatora scarf yanga yakareba ndobva ndakaita kunge kakuisunga ndatora jaketi rababa vangu iroro ranga rizi guru ndo randakapfeka ndati baba ndikutonhorwa ndikaoneka ndikati baba ndikutonhorwa svikanditora jaketi uko ndobva ndatora jaketi ravo ranga akapfeka ndobva ndatora jaketi ravo iro ratonhwa futi chiutseta mangozi wanga ndanobika ndanditora panguva iyoyo guys kana wakuda kuchiinda kuchipatara hauna kana basa izvo ndobva ndaekera ndobva ndatora zijaketi rababa vangu ziguruka mendiyo ziguru ndatora zijaketi rababa vangu pepe ndarova pasi namai vangu ndatora mari zvikanzi unobhadhara mari yacho yekuenda ndikati ndobhadhara mari yacho yemota zvikanzi unobhadhara yekuchipatara kwanzi kubhadhara ndikati ndobhadhara zvese zvikanzi kunodiwa chibhuku baba vani pachibhuku ndikati ndobva taenda namai vangu kakwe apa ndaitatsuka nedhasi ndichingokosana nesitopu bva mai vangu vatorwa padivi nani nevamwe mai pavangu vakudzika zvikabva wanzi ndai munomuita so inda handisi kuzviziva zvevhikisi zvezve zvekuti wombonofukira zvakare nyange mukapuwa muite kuti ngaafukire achiita sei pamwe imhepo zvikanzi akabvepi zvikanzi wakabva kuthailand kuasia zvikanzi kuda mhepo yemundege zvikanzi mai vangu manje vangu vakudza kuti mhepo yemundege ndo iri kumuafecta nekuti unopinda makore kana apinda makore munotonha steriki saka chando cheche chese cheimomo mumakore ese anenge ari mukati mundege muya chakamupinda Jesus my way that was the best theory of my life ndobva ndaita se ndobva ndati I didn't know kuti ukapinda mumakore unokwanisa kupindwa nechando chemakore emundege I didn't know ndo theory yavanga vakufamba nayo manje kuvamisha ndo yavanga vakufamba nayo iyoyo ini ndakati zii because ndakarambidzwa kunzi usataura because ndanda kuti vanhu vangu vachitifuka kuti iwe sei usingachaende kunda ndakazoenda kwazinataka chinzwa imenzi zvakaitika apana kutononoka hangu kuyoutube ndaifana kuenda nganditi gagaga zvikachizoitika nezvekuti pandakasvika kuclinic ndikasvika kuna vamwe vanhu vangu variko but ndida kutaa sure vamwe vanhu vanojaja vanhu because vanenge vasingasati vaziva mozai zvakaitika nezvekuti uyu munhu aiita kunge karafu kunge kachinesi vacho vatakasvika varimo vachiseva aitova mufesi futi tichitodero pepe achitaka kufinyamisa hameno zvaingoitaita so mufesi iyeye paaitotirapa pepe
ndobva nditi wakapedzisira kufamba chimbondiudza kuti like first few days wakadya wati ndatomudza ndakudya for the past 2 days dzimwe dzacho 2 days dzakadai zvikanzi nei ndikati boss ndaitravela zvikanzi waitravela uchibva kupi ndikati ndaibva kuthailand ndikati thailand iri kupi ndikati iri kuasia zvikanzi wakatokwira ndegewo ndikati ndikaikwira zvikanzi kutobhururuka ndikati ndikabhururuka zvikanzi naye saka mabasa anowanikwa here kuyu ndokutotanga kutochinja mabasa anowanikwa here ikokoko ndikati handizivi ungoda kumbonditanyira wani kana handizivi kuti anowanikwa here handotsvaga basa ranesing da kubudawo ndikati handizivi kuti anowanikwa here mabasa emanesing handizivi ndozvandikamuitawo ndikati handizivi ende asingaziviwo zveshuwa but ndakatoshamisa kuti why waita sudden change asi iwewe panguva yese apapo ungoda kubata rafu akatondifunza kuti wakatobhuruka akanditarisa kudai juzi rababa vangu rana ndakapfeka ziguru riya rakamurambira ndofunga nemiromo yanga yakwakwanuka kudai kane matanzeusi handiti ndechodi kana futa ranga richabata here nematanzeusi iwayo achiti shama kudai makazara mazitanzeusi mazironda mukanwa mese umu ndobva handitarisa kusvika kuzasi ukuku ndangotora zvinhu nemazisokisi guys because ndasikadi kupundwa nechando ndobva handiti kana zviiti kuti tairendi ungabhururuka iwe ndikati ndakabhururuka vatonditi alright iri bhobha but kunditi zvavo tisingadi kuti vanhu mapamaservices vakatibata zvakanaka ena ndakana mari yandakabhadhariswa ndida kubhadhariswa mari because handizoti kumamisha nayo yei but handina mari yandakabhadhara vanongonyora muchibhuku chavo ndobva atondipa maamoxilin rinonhuhwa usiku ihwohwo ndaingohwa amoxilin but I think ndakangota 2 days zvatorecover vatotanga kutopera matanzeusi acho ayayi ndo zvakazoitika ipapo then ndakuzotanga kubvunzwa mabva vati handichadi kuti uinde kupi uinde kumatoro kubani because unozopindwa nechando but ndati alright ngatiteidhiure kuti inini kana ndikasainda kumunda chitsvagai munhu unokuitira mari on my behalf munhu iyeye ndodi ndochimubhadhara on this one guys yanga isiri show off on this one manje ndada kuda kuchibatsirwa mai vangu zvegenuine chaiko kuti ndo zvatingatoita because hazvizoiti kuti ndosara ndiri kumba ivo voenda kundodzura nzungu vari voga ivo nemukomana mabasa ndichazvanhu changu hazvigoni chega ndotsvagira vanhu vanovabatsira saka apa ndada kuti asi for the good cause ndobva watotsvaga mumwe mufesi aifarira zvekungoti aikusea abhuka hari yake mufesi iyeye ondoita basa rake achipedza otodzokera ondochese ondobhadhara mari yake ndo zvaiitika ipapo ndasingana problem zototi even pamvura ndiye aitoya futi achichera mvura aingoya achiti murungu angazondikwa murungu nhasi amuna basa here ndoda kuenda kwanhingi kwanzi kune ngome uko ndotomuudza kuti ndanondicherera mvura vati vamusoisvondo ndaida kundasvonda mai angu akaramba vakati hazvigoni vanototi hanzi uri kugara kuno kuuya achititatsukira kunogara kumba haukuendi ndatosara paya ndasara pepe chinzwai zvakazoitika nemukomana waya waiuya manje kuzotibatsira achidzura nzungu achitema mabagwe achiyazochera mvura even washeni chaipa uyu ndada kugoza ndada kwacha machira saka ndakangomaisa musefi ndobva ndangoti kuchaya zvanhu zvangu uya utsike ndobva atotsika ndobva ndamaisa pawaya ndobva ndatoti chii kune mufesi uya uya ndibatsire kumashina vanamupa dhora rake ndobva tonotenga sikadhi dzake ndiye aitoyazondibatsira because papasina option ini musoro wangu wangu achiri kurwadza kuti ndautsime zvaasingaiti kuti mai vangu futi ndivamirire kuti vabve kusvondo vave vaiti zvaasingaiti ndikatoti mufesi iye ndiye anditobatsira ngati unouya every time uchiuya uchinzwa kuti tinaro here basa kuti hapana ndo zvakatoitika ipapo even zviyo zvavo ndavatovati tichitsvakai vanhu vanokubatsirai mubatsirikane because inini ndasikachakwanisi kuinda kumunda saka vaizoti unouya kana dova radii kusina dova kwaane zuva radai so saka ndatofuma zvangu ndichigona kutanga ndadzisa mvura ndozosvuka maplate chando chacho changa chiri serious guys chekoko chasitemborika chekumboita joka round nacho kwangu nechando kwete chekumboita chemafanisi ndadero payapaya ndazonzwa uyu wanzi uri kunzwei zvanzi uri kunzwa chando chemundege urikuzwa chanzo chemundege ndo chaarikunzvikanzi mutondoudza here kuti murungu wangu wakabhuruka ndege uya mukomana wakaibhururuka wanga ari mumakore saka mumakore imomomo uya mukomana watibatsira naro kundhari shoko kandi murungu wangu unobhuruka ndege niwakapinda zvisasasunzwa zvakanaka nekuti chando chese chaipinda mukati kudai hanzi chando chine chiti ndege painenge chichipinda mumakoti mumakore muya vanhu vanetombopindwa nechando asi kuti imagination yavo imagination yachoni inenge yakaegera here vanenge vachitofunga kutoti
unotombofurisa kutombowomanechana kuti ngi uri mukati momere kwati I don't know but ndakazongoti achirega yavo vataure ivo ndo varidzechi vemwana isu tonyarara nekuti uwo ukazotaura munopedzerana waona manje ndikati no problem maperero akaita ndikatozongopora matanzo zvangu zvikatongozopera ndikatozoidhinda nyama yegwai iya yazochinyatsa kuomeswa vakatozondiuraya futi chinguruve ndikaidhinda futi ndakatozoidhinda nyama yangu guys ndikatodurya ndakazenge ndakutozorya kunge munhu anopenga chaki chaki ndatozopora saka ndosaka paipe pamwe paitanzi why can't you take a bus mai vangu nababa vangu havadi kuzvinzwa izvozvo because of what happened muna 2018 havadi vakati mirira uite sei ungofaka 1 wote wokwira ndege ka1 wosvikira muzimbabwe pane kuita zvawakazoita rwendo rwuya rwuya unodi unozosimudzira zvako zvakare dzimwe mhepo sakagara saka ndopaipa ndaikudza kuti ndichangomirira hangu kuti ndiwane ndege inoenda straight kuzimbabwe rather than kuti ndiite zvandakamboita last time. It was really painful guys, handiri kurevera nhema as much hangu ndanga ndichitoseka hangu zvekuti pride yangu iyoyoyo, but ndakazongodzidzawo something kuti even ndakubva ikokoko ndakatoizora lipstick ndikazuridzwa muridzo nevanhu panyika mawinde panyika yakati ndimi zvenyu muri kubva nawo ku ndaizora lipstick tsvuku ndazora lipstick tsvuku ndobva ndamukutokwira bhazi rangu riya kubva manyika kuenda kwaRarare guys, ndichigara pabhazi green man ndakagara muya bhazi rimwe robva rafa vamwe kubva wapinda mubhazi batiri apa vakomana vangu ari pahwindo pandaiva navo munenge mune huku dzinenge dzichirira mukati mekera mumabhazi anenge achibva kweduku dzichirira nemachongwe imomo munenge muri mese nawo achiti kurigorigorikoko vachienda nemachongwe avo nehuku mhenyu kuHarare nekuti huku dzedza mhenyu ndo dzinenge dzichinyatsa kunaka iri fresh inyanza tese unourawo vachivigirana navo kuHarare ndo zvinenge zvichiitika. Pasiti pana ndakagara it was fun guys, ndakashaya kuti ndovaratidza sei vanhu ava kuti inini mozawo ndakaibhuruka inini ndegini that mentality iyoyo yaindikuvadza zisamboiti handichavakwidza ndovakwidza sikamboita handichavakwidza asi inini ndakabhoeka nekuti vakomana ivava zvavakaita vaita zvokuti kana ndikada kugara ndakavata kuvaguma kudai vaiswedera kudai apa ndandata 2 weeks ndiri kumushaka ganda rangu rakatena kuita this black very fast bva ndapfeka futi zvinhu zveblack zvinda kuHarare ndobva zvateta times 2 ndanga ndangova inini gorosviba. Saka inini ndaida kuti vanhu ava vavhurewo hwindo, ndichi ndikavhura hwindo iwo worivhara, ndikadawo kuti ngarivharwe iwo worivhura zvokufikisa zvezve ndo zvavaiita. Ndikabva ndangovasi hangu vakadiro ndobva ndavatasa ngati zvikomana zvomboziva kuti inini ndakakwira ndege vanozviziva here vakomana tinovabudisira mapicture ini ndigotanga kumascrolla kudai so muno mutege muno mubhazi munomu voda kutondijairira but that was it guys, that was it. Handisombozviite futi that was it, that was it. Ndaida kuvaudza ndaida kutondijairira guys. Let me go kuYouTube pane I think ndasava ne 10 minutes because pane toda kuita ma-updates guys. Bye bye, ndokuonai mangwana, bye. Maybe ndichane kuti ndichagozera kuti ndaida kutanga aiwa ndichane kuti ndakazvivharira dhoo mutoilet kumba kwemustudent patataita kunoita ma-home visits ndakazvikira dhoo ndo yandikuya nayo mangwana. Good night, bye guys, bye bye. Ndakuenda